nyaya yangu Mozi ndani Mozi ya huyo ni nyaya yangu katika yakatangazwa napera nyaya yakaitika ndazingani yakarwara yarwara mkwasha vakumbira kuti rukumbiro vanatirwa ndifaminishi nyaya dzenyu saka vakafonera vana mukoma vakavafonera vakati ankwasha famba henyu sadiki yatikwanisa kuti fambe asi mira zvivadini zvamaita kwasha ndokufamba afamba kwasha ndo zodaiti muzuru ndaivacho kuti akasekuti akafamba kuti nyaya iripo inyaya yakaendomairaita asi nyaya iripo kune nyaya yengozi iri mumusha iro dzinofanira kuti gadzirizwa ata zvakanaka wachitikumbira kuti tiungane nekwazindi kuti nyaya yacho idini titaure nyaya yacho taungana paya takaungana tese namukoma takaungana nyaya yacho hanzvadzi yedu hanzvadzi yangu iyo yakashaikwa nemurume kwacho ndi akabuda chitaura kana hanzvadzi yangu chinhu achiti ini ndamamaiwa asi ndakauya nekwazindo saka ndoda uripo zvadaro takawirirana tese tikati saka ngatichagai mari zataurwa nenkwasha atipa mazuva kuti imowane kwazindi tsvagai $900 munopinde mumusha mangu kumhanjo munotaura nyaya iyi inochitangira nyaya yacho yese saka takangogara tungutotsvaga but pakazoita takusawirirana tese ngadzikomo kana ngashakutaura nemunhu ngozi vabaneka kutaura kuti uya kuti makatipumba uya kuti makatipumba chivanzi iwo wakazviita baba nekuti nyaya yakaitwamba mako saka zvangondipusore nekuti hapana akachakwanisa kubvunza kuti shama todii zataramatadaa ndi tete tibatsirei nyaya ifambe nyaya yakangomira saka titaingotoka kumaanatodii tikutsvaga tivatarogara tagara last week but once hanzvadzi yangu yekunkwasha yekuguru yakafona inkwasha yekuguru yakafona akazana sekuru ini kunoko handisina kugara zvakanaka nehanzvadzi yenyu hanzvadzi yenyu iri kubudiwa kunoko iri kubudiwa nababa sasa baba manje baba akandibereka ini ari kuti ndiendesei kumba kudaidziwa newangu wese wagare pasi tiitesei zvine zvinoda nditaura nokuti iniwo ndakaoneka futi kwashataurira kuona daro awana dzangu dzakazotifonera kuti abuwe kumba mudiwa kumba kwavonde akafonera munhu wese tibva taenda takawirirana tienda kuona kwavonde kwacho takatosvika tichingosvika hanzvadzi yato ne 2 weeks haisi yangopoterwa zvadaro takasvika isusu takasvika mabwana akabva tobuda tikazi endai kwatete kuzini mota uri tete yachangadza vanhu vese vataenda kwatete kuya tete vatasvikawo takatsanangura kuti munhu vatokakutaura vega tete toende pakazofonera vakomana vakuru vavo kuti vakomana uye kunokudiwa kuba kunogwana nyaya yakadekade souyai vakomana vakati aisatini hatikwatuiko no it's okay tochidini tachisunga kwatete musha mukwasha atiende musha medu nyaya dzedzopiri kumusha medu watate takada 2 days kumusha kana mutanda kumusha kwedu vaya tasvika mumusha ndipo takachiti tochidiwa rume kuti nyaya idini ifambe une nyaya mamiriro yakaita haisina mina zvakanaka uyu munhu arikugara mumba mwake hapana chaari kuita hapana uri complain vatachendewo kwachezinda ndonyaya yetinani ichibva tinyora tsamba achendise nyaya kwamama ndokuti kunokwanisa kubatsirwa nyaya yenyu mamiriro yaita nyaya yenyu okay but wamutaura madhara awana mumaura ndo arikudiwa charo mari arikudiwa uya akagara pasera kuti abudirwe kunoita tsanangurwa nomunyinayi chokwadi matsanangura aita iwo ini mazira endakareketa nyaya iyi yekuti mukwambo akafona mwana sikuru yatoinzwirawo panapa mambo wangu handinobvudza kuti mukwambo akati mwana ari kutinetsa kunoku ndainzwirawo panapa right ndochipfuurira mberi nenyaya yakanga auya nayo wakandiurira inini wakati iyewo neuyo nemuzukuru rubaya ndiri kumba kwangu akasvikapo ndakagara pasi wachingosvika ndakaita muchowena ndikati ai mafana muri kuseri kwemba kwangu muri kundisira mutemo ndiri kutamba nawo wabva tasi kupinda matigare pasi
ndo atagara basi anzi sekuru ndauya muzukuru akatanga ndauya nenyaenda naye lazi mumushaneni sekuru mushaneni mune mufamba wakaora kana mune mukosha kora nike tidi timuzwe mukosha wakaora atibwe ndiani ndo watazotaura natete ndonyaya kutaura kuno dai yataura yagara pasi vakauya vataenda kumakokoya vataenda kumba kwauri vatagara pasi vatasvika kuno varume vangu varipo vairi nemukadzi wani varume vangu vakapfeka nguo dzavo obva vakatanga kutaura zvavakataura vachitaura kudaro zvikanzi pavakanga vachitaura obva vatanga kuchibudirwa kwouya kufirwa hanzvadzi kuti akati atanga kutaura ndakaona iwe nini makandiuraya pandipazindi ikati wakauraiwa sei anzi makandibaya nani ndakaurawa ndakaurawa pazindi nani panzi sekuru wakandibaya sekuru upi anzi sekuru kutaura uyu wangu mningi anotira mashoma sekuru wakubaya sei achibva atsanangana sekuru wakandibaya sekuru wakandibaya zvapedza kudaro wabatsiri vaya waidzi wabatsiri vacho vanga vari zvikanzi nawo Maita one. Di maita umuzi what? Umuzi. Wakakurere. Mzanjanga mataura ngono musika.
Mas vai ajudar a mexer na cabeça. Isso está usando caso outro. Algo mudou já. Vejo ali, já entender. Nunca quando você é que a dor não cara precisa. Não é que pensava. Só que não é pensava a verificar o nosso barulho da pessoa dele. O vou virar lá. Ele calamado, muito tchau. Só se fazer. E depois de fazer uma coisa. Amo já se tinha um bom tipo. Mas